ndakaitaimba ini ndine about 19 years. Ndakaitaimba muno ndine 19 years. So chimwe chinofadza ndechekuti pane murume anonzi Nicholas Zakaria. Takatanga kuzivana kuma 1971, 2, 3. Achifamba nekamugabhendi kainzi Green Mangoes, something like that. So ndakaita advantage kuchengeta maartist pana bvudzi ndaona imba ndiri mwana mudiki. Patime ndandiri bachelor. Ndasina mudzimai. Muno ndatanga kuchengeta pana pandi John Chibadura. John Chibadura takamutora kuDawendale. Kunzi kuWaigo. Ndagara naye pana paJohn Chibadura. Same blanket, same plate sadza. Achizobiwo neSungura Boys. Ndakafamba neSungura Boys 15. So ndadzoka kurufu. Ndasiya John ndopakasara kuSungura Boys. Tazotora Nicholas Zakaria ndamuchengeta panapa. Nziyo takatanga kutsikisa yainzi iyo mai majaira kutuka mkazi wangu indisipo majaira. Shema Chinyani takazivana takasangana pane rimwe purazi rinonzi Greenway. Saka ndakamuona achiridzawo gitari. Airidza bass guitar nechimwe chikwata chairidza nacho. Saka tasangana kudaro iye akatoziva kuti ndinoridza. Akambondinzwawo ndichiridza zvakare. Saka gare wakomana vakazondishevedza kubva kupurazi kwandaigara neRubelgondo. Saka no mukomana wedu takamboona uye achiridza uye ngatimushedze tigone kubatanidza naye gurupu redu. Vakandishevedza bva tasangana tiri mudziva rasekwa ichiri kunzi Gillingham. Nguva idzodzo magitare chaiwo ndo payanga achangotanga kupawo mari. Mandaita hama yangu ndisi Celestino Dzao. Akawamba chikwata chinonzi Seaside Band. But Shepherd basa rakuta rechimahobwe rechigadari iti uchida kuti zvemagitari ndikati ndikuda. Bosi pangu yacho vanhu magitari vainese zvanzi handine mwana wasaura wangu ari kushamba kunonzi kwaAdam. Achitaura nyaya A.MACHESO. Ngati no ndanomutora. Ndobva nomutora. Ndopakazi Alec ipapo. Akugara kumba kwemuchinda. Muchinda uyu munhu anga nemadzimai otu sezvandizi. So mva pazongoita mise kuti Alec akanisa ne one of the ndopakauya akakuwara pa. Ndopa ndane mudzimai manje. Ngati Alec no ini ndinakaita kuti uye. Iwo uchagara uchiuya ugare papi. Muna pane mota yakamira iyi. Pane pickup yakamira pedyo. Pakanga pane muti wanga uri papa. Muavhu ndakasaruka. Ndopa ndaidzidzisira A.MACHESO gitari papa. Pane matombo apa. Alec akaprofitwa mustudio. Achinjiswa bese taisa pasonga taida kutiite. Vanzi na engineer ndakumuchisa bese mfana kwanikwanisa kubata ndikati haiwa don't worry mubatise. Pasina 2 minutes Alec ndobva abata. Sound yanga apiwa. Tapedza kurekoda. Engineer yenzi Henry Peters akauya so ndobva tamanza roko ndobva atora mate neroko rwake ndobva isa cross pamanza kudai so. Ndobva ndibata roko zvanzi Shepherd shake hands. Matraining wakati mfano ibase is going to be one of the superstars in Zimbabwe muno. Tukutawi. And Joshua na Nas Zimbabwe. Alec is a top of Zimbabwe. True. So then I think ndo pazongovwa mukurumbira boza ndazobatsira vaimbi vakawanda na Somala. Saka Somala igona kutoya panapa mvura yachinayo utomira utonedza kuda kuona mukoma mvura yachinayo mukoma zva. Chimusumidza ndimbomupawo magitari vachitoita mapractice mumba kwake ndopakabva kapfupi ndopakabva First Farai. Mukaenda kuNgonya Brothers original member yeNgonya Brothers asara mupenyu ndini. Ndisi takaita ananyaradzo yayo ndine ledza madrums. Zvokumukatasa video yananyaradzo mukaona unomuda ipapo iyanzvadzi yangu naSimba iye mwana wangu ari kudza madrums kwaProgress nanzvadzi yake The Late ndovaibuda vachitamba bye bye. Ndopakabva anagaka moto Jumbo Stars. Pakabva ana Farai Brothers ana both Oputau hatina kuti 3/4 yema superstars yemuZimbabwe vakabva mumaoko makatarisaya.